Sekuru Bobi neshamwari dzenyu sadza raita mumba umo. Nai mai solo. Inga wani dzati tichambopedzisa zvatiri kuita pano. Zvamuri kuita zvipiko nai Sekuru Bobi? Kungogara panze kunge ma breast end edhuducha. Aiwa mai solo. Izvezvi tichamboita zve super surprise promotion. Yechibuku super. Kudii kwayo? Chibuku super. Ine promotion yeku wina hombe. Cha unongo fandira kuita. Kutenga 2 ma units. Echibuku super. Ane promotion label. Wonyora ma details aku. Pama entry label. Wovu wango ma stapler eseka 1. Uchinga watopeza kunyora. Woto kanda mu entry box. Saka munoti muno wine papo. Aikazi. Maitanya. Ine na shamwari zangu. Takato wina kare nechibuku super. Babangu shumba.